Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatiri pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyabuta kutendai netsigo rese yamukuti patukona mukusubscribe mukulike muchiramba muchikomenda zvakare kana uchida kudzidza kuziva chivanhu chedu matangiro kana kuti unogara sei nevamwe Apostle Mona Luther varipo pakukubatsira nedzidziso idzodzo. Sekuziva kwenyu vazhinji munovaziva vari zvakare marriage counselor vanokubatsirai kuziva kuti marriages zvinofambiswa sei kuti ugarisane nemudikani wako. Zuva ranhasi titi aiwa regai timbonzwisisa sezvo tongoti zororo rekisimisi rava kuda kusvika. Vazhinji hama dzedu dzinenge dziri diaspora dzinenge dzava kudzoka, asi zhinji dzinodzoka urwere hwekuti vamwe vava kurwara nepfungwa, vamwe vanogona kutosvika vachibva vafira kuno kumusha. Regai tinzwisise kubva kuna Apostle kuti chii chinonyatsokonzeresa kuti munhu abve kuno kuZimbabwe aine utano hwakanaka asi paanodzoka ava kutopenga. Apostle mukadai ndikufanga Elizabeth wakandi aiwa ndiripo ini kuri sei kuno aiwa kuno kuti rukomborerwa zvedu basa raMwari rakadai aiwa kufamba zvakanaka. Yes, vanhu vari kupona, vanhu vari kusunungurwa. Yes, vanhu vari kutendeuka mumabasa akaita. madzimai nanababa pamamarriages avo pakuvakanzela zviri kufamba zvakanaka. Aiwa zviri kufamba zvakanaka, tiri kuzvigadzirisa zvinenge zvichinetsa mumamarriages imomo, uchizoona aiwa vanhu vadzokedzana maane mufaro wakanaka. Sekutaura kwandaita nzvizivisa maviewers edu Apostle kuti aiwa nhasi ini ndati zvingandinetse kuti unongonzwa kuti mwana wamai John akadzoka asi akurwara pfungwa anga ari kudiaspora. Chii Apostle zvinoita kuti vanhu vazodzoka kudiaspora vakupenga? Chinoitika ndechekuti munhu kuenda kwaanenge aita kutanga anenge achinotarisira uchi nemukaka. Zvobva zvazonoramba kunobatana, saka kunze kwenyika kunonesera kuti chokwadi kwasiyana nemunyika mako, nokuti unogona kuti ngandingorime kagadheni kangu ndione kubatsirika muriwo. Uku hapana, handiti kunze kwenyika. Muno munyika yako unogona kana kukweretawo hamanesha Mwari, but kana waku waawega zvinotora kunetsa, zvinotora kutambudza. Wozoona vamwe vanhu vakunopinda mune zvemadrugs chichi, zvobva zvazovhiringidza pfungwa, munhu akupenga. Ndo chimwe number 1. Number 2, vamwe vanhu vari kupengesana chaiko paukama. Munhu aenda diaspora, munhu anosara achibata mhipo kuti hakuna chaari kuzonoita ikoko, ndiri kuda kuti apenge obatira munhu mhipo. Kuna vamwe vanomboti anoenda zvakanaka ozonzi adzoka, kungodzoka kwaaita achinodzokera obva anzi akasvika paairport nokutotanga kupenga. Izvo zvinenge zvaazveuroyi zvokuti munhu zvinhu zviri kumufambira zvakanaka asi atanga kupenga nekuda kwezvaaitwa. Saka zviri pairi zvinhu izvo zvokuti munhu anogona kunge achipenga nekuda kwestress situation haisina kumumirira zvakanaka, haana munhu wekutaura naye, opedzera akutora madrugs chichi otanga kupenga. Yes. Asi Apostle zviri kuere zvekuti ndatobva kuno ndaona amai vangu, ndaona hama dzangu dzimwe ndozosvika paairport ndotanga kupenga. Pandinonobatsirwa ndonzi wakapengeswa nambuya wausina kusiyira toti mari yavakanga vachida panguva iyoyo. Yes, zviri kuitika stereki izvozvo. Pane family yekuchitungwiza uko yandakatobatsira, hama yavo anga akuma 45 years ekuberekwa, akauya last year, it was last year but 1 muna December, akazodzokera muna March, but kudzokera akatenderera hanzi achitoona hama dzese zvakanaka, achingonodzokera chete akabva tanga kupenga paairport. Saka wakamhanya vachiuya kunochita Apostle, tiri kuda kuti mutibatsire at least aonekwe paari, because munhu ari kutofamba mustreet. Saka at least abatwe, kana abatwa oiswa onorapwa
saka takabata munamato wacho ndokubva azowanikwa, handiti awanikwa ndokubva azoendeswa kuchipatara, but takakwanisa kuti tikurumidze kuti imwe hama yacho akanga ajaira kusiendaenda ikoko vhisa rake ranga risati raexpire, tikagona kuti tigadzire minamato yekuti amhanye nayo vanomushandisira. Saka akabva amhanya neminamato iyoyo vachinomushandisira, asi mudare rimweya mweya wakatotaura kuti aiwa kutenderera kwaakaita mudzihama iye akafunga kuti hama dziya dzaakasiya, handiti kumashure haana kuziva kuti pane mweya wegodo neshanje, mweya weuroyi, handiti. Saka pane wakabva wasara wachimushereketera, mhepo iyi yakatogadzirwa achiri kuno, tosimuka kwaakaita akanga atoberekana nayo. Saka kumhanya kwaakazoitawo hanzo dzecho neminamati iyoyo, aiwa ndakatoona pa2 weeks chaipo vafona avo vachifara kuti hanzodzi yangu yaaraita apostol akachema zvekuchema zviya akati chokwadi uroyi huriko, saka munhu ake aakutoshanda zvakanaka. Saka zviriko izvozvo zvekuti hama idzi, handiti vanogona kuzviita zvinhu zvakadaro, kuroya chaiko kupengesa munhu. Yes. Asi takatarisa apostol, chaunenge wakanyatsotadza iwewe chii kuzosvika pakuti hama yako chaiyo inosvika pakuroya? Pamwe pacho panenge pasina chawakambotadza, asi mweya wegodo unobata. Ndosaka zvichinzi ukangoona waakugodokera hama yako kana kuti umwe munhu usinei naye, handiti wongoita godo chete, ibva wanamata kuti Mwari ndibvisirei mweya waakundibata, nekuti uroyi hunotangira pagodo ipapo, ndopo hunototangira. Saka iwe waita godo, next thing chawakutoita kutsvaga kuroya munhu iye. Yes. Apostol, takatarisa zvakare kune vamwe vanhu vekuti vanogona kutoti inini pandakazonobatsirwa zvichida kanobatsirwa kumaprofita, asi mweya wakabuda wakabata amai vepanext door. Tingati here kuroyiwa kunoita vamwe vanhu mafamilies vanorewa nehama dzepanext door dzinenge dzisina ukama newe, zvinofambidzana sei munhu asina ropa rewe kuti akuroya? Yes, uroyi hunoitika even mumanext door, kana kuti vamwe vatorwa vanenge vachingokuziva, kana kuti vanenge vachiwirirana nevabereki vako, wongoda kuita inonzi shayisano iya, kuti havakutidadira kuti mwana wavo ari diaspora, iko zvino havachambodyi zvinovava mukati memba yavo, handiti iwo nyaya yekuti vabereki vanodzoka wozoti pavanongotumirwa mari pamukuru wadzirimiti, unoona vaakudini, vaakumhanya kukokorodza, handiti manext door ese uyai timbodya tifare, handiti. But unenge usingazivi zviri mukati memwoyo wemunhu uya kuti ari kufara here kurevesa zvichibva pasi pemwoyo, kana kuti munhu uyu godo ratobata, handiti. Saka ipapo ndopetinoroyesa vana vedu kuti gai tichazvipedza, handiti tichafanana manje. Pana mai vakatombouya vakati mai wepanext door vaisiuya hapana tichidya tese breakfast tichidini, handiti, zvokuti kumba kwavo kubika kwakanga kwaakushoma, handiti. Asi takazongoti netsanei zvidiki, handiti, paine zvanga zvaitika pamapetsi avo, handiti, but hanzi ndopo wakatobuditsa muromo kuti atichafanana manje. And hazvina kutora nguva vakatonzwa mwana aakufona mama, zvinhu hazvichandifambiri zvakanaka, izvozvi zvikubasa ndambomiswa, vari kuti vachandifonera, handiti ko zvabva kupi mwanangu, zvadini, kana ndisitomboziva mama, but pabasa ndanga ndichidikwa zvisingaiti nevarungu vangu, but ndashaya kuti zvabva kupi, wanditi chimbomira tichazokufonera, and ndo zvotopera zvakadaro, hakusisina ko ichauya kana chi mwana ototanga kutambura. Saka uroyi wakadaro huriko hunobva mumanext door. Yes. Apostol, tine hama dzedu kisimusi yakuda kusweda, tine hama dzedu dzekuti dzinenge dzakaenda diaspora, tichizoti aiwa iko zvino mukoma taurai ndo vachatengera mhuri yese zvinhu zvichafadza vanhu pakrisimasi. Asi noona munhu yeye paanodzoka anenge akatofanana nemunhu wekuti ari kumusha kwedu kwanyarukwenjero, asi kutomboratidza kuti anga ari diaspora. Chii apostol chinoitika?
iganda risingaenderane nediaspora iropa rarambana nediaspora kana kuti panenge paine urombo zvakare unenge wapinda pamunhu. Right. Pane zvinenge kazhinji kacho pane zvinenge zvatoitika pamunhu iyeye. Vamwe vacho Elizabeth vari kuenda vachinopinda muzvinhu zvavasingazivi kudiaspora pasina kuti aroyiwa back home. But diaspora yaya aenda anopinda mushamwari dzaasingazivi because uku kunenge kwakusangana marudzi ese vanhu vanobva all over the world handitika vanosangana nawo ikoko iwewe but hausi kuziva zvamwari. Kune vanhu vari kutoinitiatwa into satanism nevanhu vavanenge vachishanda navo kana kuti vavaita ushamwari navo kudiaspora kuya. Saka munhu otanga kutoshandiswa star yake chipo chake handiti nevanhu vaanosanganidzana nawo kupi kudiaspora ainitiatwa into satanism. Wozoona munhu pamwe aakutorwara kana kuti aakupenga kana kuti aakuita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki munhu ratoorombe aakudhakwa aakutora madrugs aakudii handiti aakuita mabasa ese akangosiyana siyana. Ndopounozoona kuti munhu anodzoka asina chaainacho atoita wese pane mabvira akaita kuno. Saka zvimwe zvacho vanhu vari kuzvitsvagira havo vanhu vari kuenda diaspora vari kusvika vachiita humwe hunhu husina nebasa rese kana vaikoko havasi kuzvichengetedza nekuramba wakachengetedza unhu hwavo kuti inini I'm a Zimbabwean ndinosanwa kudada nechivanhu changu tradition yangu zvatinoita kumusha ndinosanwa kutoramba ndakadaro ende ndichiongorora vanhu vandinoda kuisa padhuze neni kuti vanhu ava vakamira sei. Saka vamwana havasi kuita uri kusvika vava mapenzi ikoko handiti vaakutanga kushama vaakutanga kunopinda mune zvimwe zvimapati zvavanenge vasinganzwisisi imomo unoinitiatwa into satanism. Zvinhu zvotanga kuvaomera zvinhu zvotanga kunetsa. Yes. Tiri kuzoona zvakare dzimwe hama dzedu apostle dziri kupa blame kana kuti mhosva kumadzimai avanenge varoora diaspora kuti pandakaroora nemudzimai zvinhu zvangu zvakabva zvichitanga kumira zvinhu zvangu hazvichafana. Tingati here madzimai aya ndo anenge akakonzeresa downfall yemunhu kana kuti zvinhuwo zvinenge zviri mudzinza remunhu murume kana mukadzi kuti aiwa uyu hafanire kuroora kurudzwa. Right. Nyaya yekuroora nadiaspora inoda kuti vanhu vaongorore handiti because iwewe wanotora munhu anobva kana kuti maybe masangana ikoko ari kubvawo kughana kana ari kubva kuNigeria ari kubva kana Sierra Leone kana kuti ari kubva dzimwe nyika handiti Germany kana ndewe imomo munyika yauri munhu iyeye but tanga wazvibvunza handiti chiri kuita kuti vanhu vadaro munhu uye anenge aonekwa pamwe ane tumari saka munhu anenge aona kuti inini handisati ndanyatsowana stable job ndikatora mukadzi uyu iye atoone mapepa ane chianozondibatsira but zvareva kuti hapana chinangwa chemarriage chakanyatsoti handiti iwewe wada help handiti yemunhu iyeye hauna kumuda in such a way yekutoti uri kutongomuda handiti. Saka zvinhu izvozvo zvinokonzeresa madambudziko ekuti munhu uya anewo maspirits ake ekwaakabva iwe hauzviziva. Munhu uyaya pamwe atori munhu atori pamwe into satanism kana mumakautsum mekuti anotora zviri mauri zvakanaka zvichienda kwaari kana kuti zvichienda kukingdom yaari iya handiti. Saka ndoko unozoona munhu kutanga kutaura nyaya idzodzo kuti aina handisi kumbonzwisisa chichi plus zvimwe zvinhu vadzimu wako wabvuma namwari wako kuti utore munhu iyeye wekune rumwe rudzi uchimuisa muupenyu hwako. Maybe vadzimu wako havasi kuda wada kuti utore munhu wekuno kumusha handiti anozoziva zvinhu zvekaucha yenyu zvinhu zverudzi rwenyu chinyi handiti. Saka zvinogona kukonzeresa madambudziko akaita sekudare imwe yokuti pamwe imwe yacho inenge iri saini iri kubva kuvadzimu wako kuti no munhu yatisi kumuda. Yes.
pamidzimu ipapo apostle tiri dzimwe hama dzinototaura kuti kubva pandakaenda kudiaspora aiwa zvekuita zvemakuva zvekuti hanzi yetu kuda kubika madoro ekuti vadzimu vedu vaite sei mudzidzi so takakura tichiita kumusha munhu aikoko anotanga kuti ita henyu asi ruzoti kumusha kunoku vana mai nana baba ndivo vari kubata kana kuti matare wayo kuti zvinhu zvimitire kunzoko tingati here zvinokonzeresa futi matambudziko kune vanhu vanenge vari diaspora kutuka kwavanenge vachiita mudzimu yekuno kumusha zviri kuvakonzeresa matambudziko mazhinji kune vari kutozokonfesa waona mateachings angu apostle inini kubva pandakauya kuno because kune chechiuya ndakabva ndazosvikopinda kunoku then vanenge vachingokondema zvinhu zvemidzimu izvi zvinhu zvechivanhu chichichi things like that saka ndakatopindawo mazviri zvokuti ndaituka midzimu yangu ndaidii pandakazongoona upenyu hwangu kunyange ndinamate chirudzi kunyange nditsanye chirudzi zvinenge zvichitoita wesi zvichitooma wesi saka inini pandakazoona mateachings enyu akanyatsondipinda zvezvekuti ndakanyatsona kuti muri kutaura chokwadi chakanaka chokuti zvakandipeputsa kuti nditange kuti ndosanwa kuti ndidzokere pangu chaipo kuti inini I'm a Zimbabwean ndidzokere ipapo yes okay. Saka toti mamwe ematambudziko anosimudzwa nekutuka kana kuti kuramba kunenge kuchiita vanhu yes zvakakosherei apostle kuti vanhu kana vachinge vaenda diaspora varambe vakamira pamidzimu yavo zvichida munogona kuzoenda kumachechi anonodzwa mamwe dzimwe dzidziso asi zvakakosherei kuti vanhu varambe vari pamidzimu yavo vachikudza midzimu yavo semazuva ese chazvakakoshera ndechekuti unoramba une ruchengetedzo rwakakwana uyezve unoramba uri munhu ane chiremererawo pakati pevanhu nekuti midzimu yako inenge yakakuvhumbamira saka inoramba ichitungamira pane zvesewo nekukuchengetedza mukati mwara utarisa vanhu vanoenda diaspora vazhinji havasi kudzoka vari vapenyu vari kunopararira ikoko nenyaya yekuti vanenge vari empty havana ruchengetedzo rwavainarwo pavari havana vhumbamiro yavainayo pavari yemidzimu yavo mwari vanozozadzikisa nekuti ndivo vakatisika saka vanobatsirana nemidzimu midzimu ndoinyanya kukufudza pese paunenge uri ichikuvhumbamira handiti ka vachikomuniketawo namusika vanhu namwari saka zvakakosha kuti munhu ukoshese midzimu yako zvakanyanya uchitaura nayo toonai ndaakuno kunyika dzevatorwa kwandiri ndivhumbamire ndichengetei makabatana namusika vanhu mwari watinonamata unoona kuti ukada kutarisa Elizabeth vanhu vari kuchengetedza zvinhu izvi vari kuchengetwa zvikuru kunze kwenyika uku vari kuti vamwe vanototaura kuti inini ndakatozowana mapepa after 20 years handiti but handina kubvira ndakasungwa handina kubvira ndakabatwa ndandichishanda zvakanaka chichichichi but umwe munhu anosungwa 3 years apinda munyika atosungwa 5 years apinda munyika atosungwa 1 year apinda munyika atosungwa handiti nenyaya iyoyo yekurasa chivanhu chedu yes pane dzimwe hama apostle dzekuti dzinototaura dzega dzikauya zvichida dzashanyira hama dzavo kuti aiwa inini kwamuri kuenda norova makoma aiwa ita zvino inini iko zvino ndakuita zvechirungu ndamukristu akakwana ndichaite zvemidzimu izvi itai zvenyu matambudziko anozouya zvichida vabereki vaiita izvo zvekurova makuva kana vanambuya vachinge vafa zvinhu zvomira ndapi emamwe matambudziko apostle anozouya kune vanhu hama dzedu dziri diaspora dzinenge dzichiti isusu tama kristu zvemidzimu itai zvenyu zvekurova makuva itai zvenyu matambudziko anouya kuvanhu vakawandisa Elizabeth iripo family yakadzoka vasina chinhu but vanga vari maticha murume nemukadzi vakadzoka vasina chinhu nenyaya yekuti iwo vaiti isusu tatisingabhilivhi zvemidzimu asi hope dzatairota taitorota hope dzechivanhu tichirota hope tichienda kuchechi ikoko tichinamata tichidii tichiudza mufundisi wedu kuti
why isusu tiri kunamata hatina pamwe petiri kukanganisa kuti zvatiri kubata kana kuti kuita sei, but tiri kurota hope dzechivanhu, tichirota vanhu vechikuru vekare kare wakapfeka maanimal skin, handiti wachitotuudza kuti upenyu hwenyu hufambe, itai izvi. Saka vanenge vachitoita sevari kudemonstrate, handiti bute vachiita sekuti vari kurikanda pasi, vaita sekuti vari kudira doro pasi, vaita sekuti vari kudii. Saka hanzi mufundisi wedu but no, there is no such a thing, you need deliverance. Hanzi takanzwa nekunamatiro tichingodonha pasi, tichingo hapana chinotaurika. Takanzwa kusvikira mukadzi akazochimanifesta manje kuchechi ikoko, akabva anga achitaura, ndini sekuru wako, ndini mbuya wako, zvakadai, sei muri kuita zvinhu zvakadai, sei muri kutidzinga muchiti tiri mweya yetsvina. Pamakatouya kuno kunyika ino tisi takatotungamira tisi muchaitawo zvinhu zvakanaka, muchaitawo zvinhu kwazvo, asi imimi maakutituka, handiti. Saka ndopatakatanga futi kuzvuzvika zviri kurevei. Saka pasta yeye kuzointerpreta kwaaiita zvaitaurwa izvi, hanzi akatoti kana pane munhu ari kutokusundirai mhepo idzodzo, imhepo yakatoshata, hanzi taiswewa maanoinjing water, maanoinjing oil, zvinzi vari kudzinga, handiti mhepo dzacho idzodzo. Asi hanzi takabirwa, handiti, hanzi hatine mota mbiri dzataito kana taakudzokera kumusha tichazodzishipa, tichazodii, hanzi dzakabiwa mota idzodzo kana kutombodziona. Tikati muri kutaurei, zvanzi dzakabiwa mota idzodzo kana kudziona. Vakadzoka vari vanhu vasina chinhu. Kuno kwacho kuda kuti watsvagewo kana mumaprivate colleges umu kwekuticha, vaingonzi tichazokufonerai. Vana vavo vanga vakadzidza chichi, vatori nemadhigirii, mabasa anga asingatowanikwi zvachose. Vana vachitambudzwa nemaspiritual wife, maspiritual husband, masturbation kumwana mukomana, chichi, handiti. Vachitraya kuti ana matiro asi hazvina kumbomira zvemasturbation izvozvo, aitongoramba achizviita, handiti. Saka kuzosvikawo mukadzi ndiye vari kuti ivo, vakati ivo pane imwe hama yavo akaroorwa mufamily yemaprofita, handiti. Saka pavakanoshanyawo zvavo vachinoona hama yavo iyai, saka vakatosvikawo pane prayer yaiitwa. Saka hanzi umwe wacho hama yacho muprofita iyei, hanzi ndopaakatoti imimi ona zvinhu hazvisi kutombokufambirai, murumbozvibvunza kuti chii? Hanzi ndobva kuti hatisi kuziva. Hanzi ndopaakabata dare riya rechivanhu chiri patiri, akati even vana venyu they are blessed also, handiti, but hamuna kuaccepta, handiti, munototuka kaimini zvinhu zvemidzimu izvi. Asi inini handikwanisi kukubatsirai, but zvamuchaita ini ndichangokupai munamato wangu. Munamata muchikumbira kuna Mwari kuti tiratidzei pane munhu achatibatsira. Saka hanzi ndo zvatakaita. Saka ndakangoenda paYouTube nemudzimai wacho. Handaenda paYouTube ndaionawo vamwe, ndichiona vamwe, hanchingonzwawo mwoyo wangu usingadi, hana yangu isingaroveri. Ipapo handazosvika ndaona, ndasangana nevhidhiyo renyu. Ndikati munhu ndiapostori atari kutaura chivanhu, handiti. Handibva ndaita kudhura, ndobva ndakazotanga kutofamba ndichisecha mavhidhios enyu ese. Hanzi ndikaona kuti no, hanzi ndikanzwa hana yangu yarova kuti enda kune munhu. Saka ndo pandakazokufonerai. Mai vavo ndakatoita zvokungopinda nawo padare online, bongozo vanga vachigara kumasvingo. Saka ndobva ndapinda nawo online mudare, ndobvaona zvese zvataurwa nemweya chini, even nemadreams iwaya vanorota echivanhu chichi. Vakati inini ndakutoudza munhu wese kuti tiuye ikoko. Saka ndopa vakazouya iri family, ndokutanga kuita sei kuvabatsira. Mwana wacho mumwe musikana akanga agara akaapulayawo basa kuBotswana uko, chichi akamboenda akanoti shande ombomiswa
shande ombomiswa, but patakazongoita takuita matara avo ese tichidaidza midzimu yavo zviri pavari kuti zvitonge zvishande. Handiti vana vakapera kuporomotwa kumabasa, kuwana mabasa, kupiwa makambani kazi. Handiti ivo vacho nemurume wavo, murume akabva atowana basa. Handiti zvinhu zvavo zvakufamba zvakanaka, zvichifamba ende vakunyatsorota, hope dzichiprofita chaizvo, wachitoudzwa kunzi apa unoita so, apa unoita so, apa toda kuti udai. Saka zvinhu zvakunakidza zvokuti wari kutozvibvunza kuti ko takadii kuzviita makore esa. Zvinhu zviri simple, hazvisi zvinhu zvinorema kuti ungogamuchira zvauri. Tinini ndo zvandiri, ndine mudzimu. Handiti unondichengeta, saka ndosanwa kugamuchira, ndochichifamba ineni ndichinamata, zvatopera. That family iri kufara zvisingaiti Elizabeth. Apostle, ndanzwa muchitaura kuti mudzimai uyu aitotaura kuti mufundisi wake cheche vaitoti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro, ende vaitovainterpretera zvinhu zvisiririzvo. Chinoita Apostle kuti mafundisi kana kuti maprofeti edu vatuke chivanhu chedu kuti aiwa hakuna chinhu chinonzi murova makuva, hakuna chinhu chakadai. Asi dzimwe hama dzedu isusu maprofita, dzimwe hama dzedu isusu ndana maimufundisi, dzimwe ndana mufundisi, umwe andonzi ana prophetess. Asi tinonosangana kumusha muna August tichiita chivanhu. Chii chinozoita kuti kana vapamberi pevanhu vatuke midzimu vachiti yakashata. Right, chinodaro ndechekudai. Vanhu ava maitiro avo anenge asi pachokwadi, kubata kwavo hakusi pachokwadi. Ende vanhu vaya vanenge vari greedy and selfish, kuti ngazvinakire kwangu vamwe vamena. Kune vanhu vaya kuti vanoda kuti pavanosvika iko kumagathering anoitika emafamilies iwayaya, vanenge vachidaiwo kuonekwa variwo vari kudriver, variwo vari kuti mati hapana muriwo ndiye akubuditsa mari, vamwe wese wakangodai. Vanenge vachida kupfugamwa, vanenge vachida kunamatwa, nekuti hapana chinoshamisira kana kuti chingakutadzise iwewe kuti uudze vanhu vari kutungamira chokwadi kuti wedu we handidi kunyeberana. Tangai magadzirisa chivanhu, muuye kuchechi, gadzirisai chivanhu chenyu, munamate zvakanaka. Ngatisatuke midzimu yedu, nekuti ko takabva kupi? Ndo kwatakabva uku. Handiti kwese kuchinja takatanga kuziva tichibuda mudumbu ramai ndimai nababa. Handiti ndo takatanga kuziva vachitirera vachidi. Handiti saka ndo midzimu yedu iyoyo. Handiti saka ngatitangei kugadzisa zvinhu zvemudzimu yedu, ngatikudzei midzimu yedu, tinamate Mwari. Midzimu haina matwi Elizabeth, ndo pari kutadza kuziva vanhu ipapo. Midzimu haina matwi, wetinonamata ndiMwari. Handiti musiki wedenga nenyika. Handiti right. Asi midzimu tinoikudza, midzimu ndo vabereki vedu, saka tinosanwa kuikudza chete. Yes. Ipapo Apostle pakukudza ndingadza muchiti haina matwi asi inokudzwa. Vabereki vedu ndo vatinoona, ndo vatinoti midzimu yedu. Asi tikaenda kutarisa hama dzedu dzimwe dzacho dziri muno zvichida nedzimwe dziri diaspora, vamwe vacho vatokanganwa kuti vane vabereki. Chii chinoitika Apostle kuti munhu azosvika pakuti akaenda kana mhiri kumakungwa kana izvezvi vamwe vari muno muZimbabwe vari pedyo asi havakwanise kukudza vabereki vavo, vamuri kuti mimi nhasi ndo vadzimu vako vauri kuona. Vanhu ivavo ukada kuvatarisa Elizabeth, upenyu hwavo hauna kumbomira zvakanaka. Zvinonzi kana pane chawatadzirana nemubereki wako, sunungura naye, ngazvigadziriswe. Handiti bati musunungurana. Handiti usafe wakasungira mubereki wako kuti ini forever. Ingo uchibvunza kuti kodai akada kundiitira utsinya akangondimonya. Handiti achibva kundizvara. Ko kana izvozvo zvakada kungondiitira futi utsinya wokuti ndife, ndinogona kutofa. Saka zvinhu zvese zvinokanganisika mukati medzimhuri zvinosanganisira kuti vabereki wako wakutadzira. Handiti ngazvigadziriswe, kunze kwokuti mubereki iyeyowo zvake akaoma musoro zvazvokuti anoti I don't care and handitombodi kana ruregero rwako kundikumbira ruregero kana chii, then well
iwe unenge wakunamata wotaura nevadzimu wako because kune vakuru vari kuseri kwavo anove ndiwo matateguru maancestors zvekuti ivavo ndivo vane simba rekuzotongesa vabereki wako even kutovaranga handiti. Saka iwewe zvounongoita taura namwari wako, taura nemaforefathers ako handiti, kuti tarisai muone ndiwo kavakanditumbura asi honai zvavari kundiita. Kana iri mishonga yavo yavakabata imi matateguru angu vatongesei handiti, taurai navo ndimunoziva neshamuya muchava. Pane vamwe vabereki vanoita zvimwe zvinorwadza of course handiti, but ngatiregerei tsika yekuti tinonongedzana navo. Ngatingozivei kuti ndo vakatibereka asi inini zvawakandiita izvi ini ndakuzviisa kuna musika vanhu handiti, kuna Mwari ndakuzviisa kune vakuru kwavari anove ndiwo maforefathers handiti. Ukadaro watopedza unozowaona wega vanotanga kupiswa handiti, vatanga kupiswa kudaro vachauya wega kuzosvika mwana tafunga kuti tigadzirisana. Ndiregerere pane zvakadai zvandanga ndichikuitira handiti, ndiregerere ndakakudai ndikakudai ndiregere. But mukarwa nevabereki munonyepa, kurwa chaizvo zvokuti hanzi uchatiwo uri kuwafambira uchatiwa hautauri nawo, hakuna zvezvinobatsira zviya. Yes, taura naMwari nevakuru kwavari maforefathers. Unotoona zvinhu zvaakutoendeka, vanorohwa neshamu yavanorohwa nayo zvokuti vanokutsvaga wega kuti mwanangu uya kuno zvandakaita zveshe ndakakanganisa, zvandakaita zveshe kutiwo ndakadai ndikadai kana ndine zvandakabata handiti. Saka ndo zvaindituma kuti ndiuraye vana wako kana kuti ndikushandise kana kuti ndidai. Saka zvinhu izvozvo inini ndakuda kuti ndizvisarende handiti, ndikwanise kuita born again somebody handiti, munokuona. Saka zvinofamba zvakanaka than kuti munongedzane nevabereki wakakubereka. Vabereki papo apostle kune vabereki vazhinji vari kuchema kuti mwana wangu kubva paangoroora mudzimai wake handichabvi pamuromo pavo hapachabvi kuti amai vangu. Zviri kufamba sei naye apostle kuti vana vanenge vachinoti amai vako vanoroora? Vamwe vakatombotaura vakati ukangoona waita mwana mukomana hautoreki kunzi unorova. Varoora ndiyosvingoti amai vako vanoroora. Ichi chinoitika kuti varoora vazosvika pakuti amai vako vanoroora, iwo mwana ototi chokwadi amai vangu vanoroora. Ndiani ngatoti pamberi kunovaudza kuti amai tiri kukubatai. Zvinofamba sei? Havana vasina matyiro here apostle kuti vaudze vabereki mashoko akadai? Right, izvozvo zvakaipa handiti, asi zvimwe zvacho Elizabeth ndoda kuti ndidai vanhu vasana kungwara handiti. Chinoitika ndechekuti vanogona pamwasitombori mai ivavo asi paine mumwe munhu ari behind that ari kutungamidza uso hwamai vaya kumberi handiti, kuti pamwe muroora anogona kutanga kuvarota wachiita zvimwe zvinhu zvisingaiti, then muroora anogona kuudza kana kuti hama dzake naini ndiri kurota wamwene wangu nai wachidai. Saka anza inongouya kumunhu anenge asingazive anobva ati itofamba nezvavari kuita. Saka paanofamba payanofamba obva anoti ndiri kurota wamwene wangu wachidai. Uyawo kwaafamba kana asiri munhu uya anoenda godhipa mumatare emweya anobva ati chitochenjera, varikuda kutoputsa imba yako, vari kuda kutodai, vanotorara nemwana womukomana, vanotozotodii spiritual, vanorara nemwana wochi mukomana. Saka iwewe havasi kutokudai zvakazodai. Saka ndo panotanga hondo. Saka zvinoda kuti madreams akadzoka ari kuredza kuti fesi kana kuti yavamwene wangu kana kuti yatete hanzodzi yemurume iri kuramba ichiuya, zvikumbirei kuna Mwari first, ndibuditsirei pachena Mwari. Ndiwo here vari kuita zvinhu izvi. Unotozotoona Mwari vaakukupa anzi kuti havaziriwo handiti, pane vari kuzviita behind, vari kutungamidza zviso zvichi zvavamwene kana kuti zvemadzitete ako kumberi kuti mutange kurwa nekukonana handiti, muri kuona. But problem inewo ndeyekuti anobva atoconclude kuti ndiwo. Ende chinoitikawo ndechekuti kana murume wako asiri munhu uya ane wisdom, kana kuti agarawo ane kakusanyatsofarira handiti,
mai vake kana kuti hanzvadzi dzake anobva atoti hausi kunyepa hondo yatotanga handiti. Saka murume akanga ariwo munhu weane wisdom anogona kutanga kucherechedza kuti but wachimuvengerei because handisati ndanzwa because hope dzinobuda pachena pamashoko anogona kutaurika murume ane hama dzake handiti. Saka akazoona mukadzi wake achirota ega anogona kunoti mukadzi wangu arorota chokwadi because hama dzangu hadzimudu mashoko avanongotaura aya tiri tese. Saka anogona zveshuwa zvaari kutorota ichokwadi inini pamwewo ndoda kuchenjedzwa kuti ndichenjere chi hama dzangu kana ndichenjere amai wangu. But iwewe semurume ndiwe unenge uchinyatsoziva kuti hama dzangu dzinoda mukadzi wangu, amai wangu vanoda chi mukadzi wangu. Hapana mashoko ari negative andakambodzwa wachiita sei wachitaura. Saka zviri kubva papi wochionesana nemumwe wako kuti chenjera kuti kune mweya inohwanda yotungamidza fesi yemumwe munhu chi pamberi. Mama wangu havana chavanombotaura chakaipa about you, vanokuda vanodii, iwe wazviwana kupi? Hapana kwatakaenda chi. Kana uri murume anoda enda naye iko kwacho kwaakaenda kuitira kuti iwewo unobvunza muprofita waye kana n'anga kuti ini ndaonyadzonzwisa because handisati ndanzwa mama wangu wachitaura mashoko akaipa pamusoro pemurooro wavo. Hakuna here munhu ari kutungamidza fesi yavo mberi. Ndopaunozoona munhu aakuchinja matare handiti kuti regai ndikumbire regai ndidini, obva ati ndaona pade munhu apa ari kuvatungamidza iwo kumberi kuti mutange kuingana mutange kurwisana. Saka chinhu chese ukaona varota mai vemunhu kana a close relative murume wako handiti chibva waziva kutanga namatai nemurume wako. Murume wangu ngatinamatei, wai ndiri kuramba nichirota mama wako wachidai machidai handiti ngatinamatei. Kana zvaramba zvichiuya totsvaga kwekufamba kuti tinyatsoona chii chiri kuitika. Yes. Tichidzoka apostle kumashure kwenyaya yekuzuva ranhasi, kune dzimwe hama apostle dzekuti dzese zvichida vanenge vakarokofadzwa naMwari vese umva vatakurana vaenda kudiaspora. Tozoti aiwa pamba pamai matemai vese vakaenda kudiaspora, asi vakudzoka kwevanhu ivavo vanenge vakupenga apostle zvotonhonga mabhini zvoti moshoti koime vana ava havana kana mwedzi mitatu vaenda, chii chaitika kwavari? Chii apostle chinenge chaitika kwana vese umva vapenga kahwani zvokutonhonga mabhini? Chii chinenge chaitika? Chinenge chaitika masimukiro awaita handiti kune vaziva kuti vari kusimuka vari kuenda semhuri. Ndosaka tichikurudzira vanhu kuti zvimwe zvinhu chizotaurai masvika handiti vanhu vasazive. Zvitori nani kana muri kuenda diaspora kutongonyeba kuti baba wachinjwa nebasa waiswa kwaMutare ndokwataakuenda, baba wachinjwa nebasa waiswa kuBulawayo waiswa kuBeit Bridge handiti ndokwataakutoenda. Iye diaspora munhu anobva aona kunge wapfuma watoo Bill Gates handiti muri kuzviona. Saka zviri kukonzeresa vanhu kuberekeswa mhepo dzakaipa handitika. Saka ingogadzikanai imimi mazuva enye kuti makunosimuka kusvika handiti mune vanhu vamunoda kuzivisa kana voukama kungotaura baba vakachinjwa nebasa vakuenda kukadoma handiti taurai lokoningirikini ngavazozviziyo imi matonogadzikana kunyika yemuri kuenda handiti wozoziva zvavo nekutofamba kwenguva kuti makaenda mhiri handiti. Kana wakazoti makazototi ipo paya kukadoma ikoko ndoko zvakangoitikira but taingoda kuona kuti zvinonobudirira here kambani yakawadaidza kupi ikoko handiti. Saka zvakazonobudirira zvazvo zvatopera. Zvinonyaya kuti vanhu vanenge vaparidzira vanavo vanenge vachienda vakadai vachitaura tiri kutoenda kuAustralia, tiri kutoenda kuAmerica, tiri kutoenda UK, tiri kutoenda chinyi handiti izvozvo izvo. Mai vanenge vachirova vakadai vachitaura handiti baba vachitaurawo vakadai. Hapana zvamunenge muchiita ipapo negodo razara muvanhu iri handiti vanotoona kunge matopfuma.
saka pane mamwe rematestimony apostle akumboya evanhu vakadai vava vanenge vachiuya vachitaura kuti isu apostle patakaenda hatikuzodzoka kwatakaita hakusi kudzoka kwekuti tadzoka zvekuda asi tamanikidzwa neurwere kana kuti zvimwe zvinhu zvatanga tisanzwisise kwatanga tiri. Wakawandisa Elizabeth, wakawandisisa vari kudzoka vari mumasituation akadaro iri mhuri wasina chavainacho zvinhu zvavaomera variko wachidzoka matestimoni wavo tinawo mamwe acho aripo atakakava kuti vanhu vaone zveshuwa kuti diaspora it's not everything handiti zvekuti ungabva watotemba kuti inini upenyu hwangu hwakuzonochinja manje kwandaakuenda aiwa unogona kutodzoka watowo murombo wekupedzisira. Yes. As apostle chingaitwe nevanhu tisingatarise maindira vanenge vakaita chavangaitewo ivo vanhu kuedza kuzvimiririrawo sevanhu pavanenge vakuenda kudiaspora tozoti vamwe vacho vanobva vati takazoshaingwa kuenda kunona apostle kuti tinamatiro dai zvezvinhu zvedu zvakaenda mberi chavangaitawo sevanhu toziva kuti pressure inenge yakawanda kamboita kugadzira mapassport ina kugadzira chii vangaitawo sei kuti mhepo dzese dzinogona kusumudzwa dzedzi dzisavabatira. Right, chavanofanirwa kuita ndechekudai pane matara anobatwa rwendo irworo handiti munhu uchitaura nevadzimu wako uchitaura kuchengetedzwa uchitaura kufamba kwakanaka uchitaura kunovhurirwa zvakanaka kunyika yaunenge uchidini uchienda. Saka zvinhu izvo zvakakosha matara iwaya kuti abate usati waita sei wasimuka. Kune vanhu vakawanda Elizabeth vanozonita apostle hapana zvandakamboita handiti kana kuti ndakangononamatirwa kuchechi handiti ndikanzi it's done handiti it is well but hapana it is well yacho zvinhu zvakatondiomera tochitozototanga kutoti ita zvakati handiti online handiti ngatiitei utaure nevadzimu wako uite magati emasvosvo utaure nevadzimu wako tiinde tizomadira pasi tidii wotozona munhu zvinhu zvatambanuka. Saka chinhu chakakosha zivisa handiti munyika yeuri kusimuka yachiberekerwa mhondoro dzedzinza renyu mhondoro dzenyika yeugere handitika wozivisa vadzimu wako kuti ndaakusimuka nemi Mwari wangu mutungamiri unoona zvinhu zvako zvichifamba nenzira yakanaka. Apostle kune imwe mhuri yatikambotaura nawo ndofunga nguva yapfuura iyi vaisanangura kuti kubva patikangoenda diaspora takatoenda nemurume wangu tikandogara zvakanaka but ndofunga hatina mwedzi kana miviri ichiraudzira takatanga kuona zvinhu mumba makuseni tongomuka zvinhu zvakatongobikwa tomuka kana upfu kwasangana neshuga zvinhu zvakangomixwa hatisi kukwanisa kurara. Chii apostle chinenge chiita kuti zvinhu zverudzi roro zviitike kune mayoung couples vanenge vati awarega timbonotsvagawo chingatiraramise tiri kudzivenya. Right, hazvisungoitika kumayoung couples izvi ndine wakatondifonera variko kumhiri yegungu. Right, zvimwe zvacho hazvibvi kuno kumusha dzimba dzavanenge vachigara dzinenge dziri hounded handiti kwokutiwo mune tuchembere tumadhara twevarungu tunenge twakafira mudzimba imomo vamwe vanenge wakaponderwa imomo ima hamusi kuzviziva mabva kuno kuafrica kuzimbabwe handiti chenyu kungonoti accommodation munopinda handiti ndopemunozoona manje dzimba idzodzo dzamunee makagara dzichiitwa mashiripiti ese iwayo. Saka zvinenge zvazvokuti unosanwa kuti uite sei munosanwa kuti either make sure kuti mawana minamato yecleansing nekuzorodza chimwe yacho chiregere kuramba chidzoka pamba ipapo. Kozoita vamwe pana mai wokuti wakatonditi ndachinja dzimba dzatosvika 10 ndinoramba ndichiona zibig spider rakangofanana negonzo rinoita kunge gonzo rinouya richidya chikafu wakatondisendera mapictures acho tasaimuona zvakaitwa mukicheni mama handiti madyiwa chikafu zvichidonhedzerwa pasi chitosei pandiri kuona matsoka ari kuita sekuti ndeegonzo handiti asi zvinhu izvi hazvina kutanga paimba ine apostle ine yaimba yechi10 yandachinja handiti ndinoona zisipaida iro wakaritora piki wakandisendera. Saka takazopinda mudare remwe yakati aiwa
nokuti kana machinja dzimba 10 muchingoona same thing, meaning ichi chinhu chiri kutumirwa, zvinhu zviri kutumirwa, handiti kubva kwamakaita kuno kumusha, zvinhu zviri kungokumonitai, zviri kutumirwa, zvakatumirwa muupenyu hwenyu zvatoo kutongokumonitai, handiti saka takazobata zvedu dare racho ndokuvatumira ndokuvatumira package yekuti waite sei washandise, ndobva ndawati pindai pamutsanyi, handiti we7 days, handiti muchishandisa minamato yenyu kutanga, muchirayira muchikomanda tingazvidzokere kwazviri kubva, handiti but patakaita izvozvo, handiti aiwa wari kufara, zvakabva zvamira, zvakabva even waishaya hope, handiti hapana kurara ndakatogara, ndinongorara kana kuti 2 hours chete ndatogara kusvika pandinomuka ndakutogadzira kuenda kubasa, handiti kubasa kwacho ndosipedzisira ndakukotsira ukuze ndinge ndisingarari, bachiko zvine zvaakurara like a baby, zvinhu zviye hazvichaitiki. Yes. Apostle, kune hama dzekudziri diaspora dziri kumhiro dzikadai dziri masituations atanga tichitaura iwayo kuti vamwe vacho vari kungobikirwa nezvinhu zvavasingaoni, vamwe vacho zvichida mudzimba hamusi kurarika, vamwe vacho ndewekuti vakaenda ikoko hapana chiri kunofamba, asi vanenge vachitoti imbotisendereiwo mari vanhu vamwari, asi munhu ari diaspora. Munovabatsira sei Apostle vanhu vari diaspora kuti vazive kuti aiwa izvi zviri kuitika pavari chivanhu chiri kuda kuti aiwa vasatuke midzimu yavo, varangarire kuti kwavakabva kumusha kunoku kune midzimu inoda kuremekedzwa. Munovabatsira sei vanhu? Right. Kuvabatsira kwandinoita tinopinda mudare Elizabeth kuti mweya uone kuti zvaita kuti munhu uyu aite chirombe ari diaspora kwaari chii, handiti ndepapo paakakanganisa, then mweya ndiwo unotiudza kuti munhu uyu kana kuti akasungirwa chiraramo chake, kana kuti iye ndiye akarasa midzimu yake yaimuchengeta yakamuendesa kunyika ikoko. Saka tinenge taakutaura according nezviri kubuda mudare remweya manje kuti chakonzeresa kuti ange achitambura kudaro, handiti chimbori chii, mweya ndiwo unenge wakutigaida. Yes. Asi vari kumbofona here vanhu vane masituations akafanana newaya Apostle kuti vanhu havasi kufara kana kuti havasi kuwana zvinhu zvavakafambira kuenda kudiaspora, uye kuti vachidzoka futi hazvisviti. Muri kuvabatsira sei vanhu ivava? Right. Vanhu ivava vatiri kuvabatsira wakawandisa Elizabeth, zvisingaite, saka ndinovabatsira zvangu. Pane minamato yetinoita online chichi kuitira kuti upenyu hwavo hudzokedzana, handiti then munhu kana awanawo basa paya tochizoita kana kuti matara anenge ataurwa nemweya kuti anosanwa kudai, kana pane mapackages anoda kuti aende taakuchigadzira manje because anenge ane mari, handiti mapackages oenda, handiti wotoona kuti munhu akuti takusoma kandibatsira, ndakarasika ndichituka midzimu yangu ndichidii ndisingazivi, zvinhu zvatotanga kutochinja. Yes. Kurudziro yamungade kupa Apostle nevanhu vari kutuka midzimu yavo kuti haiko zvino tahenyu zvemidzimu inini taakunamata, vamwe vacho totonzwa kuti vanenge vachitopupura kuti inini pane machira edzinza kana machira emhuri aitichengetedza semhuri, ndakanomaeredza mudziva ndikati inini ndakuenda kuchechi. Kurudziro yamungade kupa vanhu vavo nekuti zvimwe zvacho zvinenge zvakunetsa isusu vasukururwi tisingazivi kuti kwanga kakuine machira mumhuri. Right. Zvinhu izvozvo zviriko zvekuti vanhu vanoeredza machira ayo vachengetedza madzitateguru avo nesvimbo voeredza kana kupisa, zvinozopa madzudzo nematambudziko. Zvinhu izvozvo tinenge tichida kuti sefamily kune vanenge vakaeredza tauriraiwo, handiti masingazvizivi kuti matambudziko etiri kusangana nawo aya semhuri, pane machira tsvimbo dzakanga dziripo dzakanga dziri dzeruchengetedzo rwedu nemakomborero nemaropasanza, saka tsvimbo idzodzo takadzipisa kana takadzieredza, so that zvinhu izvozvo zvinodzoswa panzvimbo, handiti zvotoitirwa mutambo wazvo, vanhu voita mabiko avo nemufaro, handitika
zvochiona kuti zvinhu zviri kuiswa paya handiti muri kuzvichengeta here munhu kana kuti muri kunozviisa mumakevhi kana kuti mumaninga handiti muchiwataurira kuti aiwa isusu hatina kukurasai munomu ndoma munogara ndodzakanga dziri nzvimbo dzenyu handiti saka chitichengetai handiti muri kuona ndo zvinoitwa izvozvo kana paina anenge akasununguka kugara nazvo anogara nazvo mumba make handiti asi kana mese musina kusununguka muchiti isusu kuti tigare hedu nezvinhu zvatisi kusununguka zvinoendeswa mumakevhi kana kuti mumaninga handiti motonoita munamato wenyu munoita mutambo wenyu muriko mubva masiya handiti mukevhi imomo kana mumaninga. Apostle kumataura zvakanaka kuti munoisa mumaninga kana makevhi asi uzona dzimwe mhuri padziri kuenda kunobatsirwa kunopiswa machira ewayo dzaiwa tikufanira kuti tipise machira pozoti tagara takanganwa kuti kwaka kune machira maybe mageneration anozotevera pozonzi pane machira akapiswa machira edzi ndoabate zvinhu tozomaona kuti machira acho iwo apiswa Apostle panozofambiswa sei panenge paitika chichi right machira akubatira edare mobvunza kuti anga ari machira erudzi yenge iri tsvimbo yakaita sei anokwanisa kuronda dare racho otokuudza kuti pakanga pane jira rakati panga pane tsvimbo yakadai yekala yakati handiti panga kana pane nendiro panga pane nendiro yakadai yemuti handiti kana kuti aiwa pane dinner plate handiti saka imimi ndo zvinhu zvamunonotenga manje handiti izvozvo zvochiuya zvoitirwa dare racho handiti then kana zvandataura izvozvo kana musina kusunuka kugara nazvo ndope zvinonoiswa paya handiti muenda nazvo nemunhu ari kubatsira iwe munoisa mukevhi kana kuti mumaninga. tichipendera Apostle zvichida munogona kuda kuudzawo hama dzedu dziri diaspora kuti ndoinyaya yatakachitaura nezvayo uri kudiaspora ikoko unogona kuremekedza midziyo uri diaspora ikoko unogona kudzoka zvakare wakupenga usingazoti chii chiri kundipengesa unogona kudzoka zvakare uri shiri kana kuti tsuro yemvura usina kana chinhu uri mukofini watoshira kuti akaenda aine Mercedes yake wani akaenda aine motokari yake wani chii chakazoitika iko zvinoda kupai mukana uno Apostle kuti muudze hama dzedu idzodzo kuti vangazvifambise sei kuti upenyu hwavo vari diaspora uendeke mberi tichipendera. Okay. Ndiri kuda kungoti kune vanhu vari kudiaspora hazvisi zvokumhanya kutenga machira because vanhu vakawanda ndiri kutaura navo vari diaspora unonzwa vachiti ndine chirareredzo ndine chii wakazvitengeswa ndakazvitumirwa nambuya wamwe kuZimbabwe ndakazvitumirwa nawamwe sekuru kana una madzibaba kana una madzimai which is very bad handiti bozo unozoona kuti pamwe munhu uya zvinhu hazvichatomuitire zvakanaka iye aifunga kuti ari kugadzirisa it's not about kumhanya kutenga machira handiti kana tsvimbo kana chii handiti iwewe ingoaccept kuti mudzimai ndiri kuzwa kuti muneni handiti ungoitawo zvendinoenda kuudza zviya online kuti atora upfu tora chakati ita zvakati handiti kugamuchira kuti mudzimai ndiri kuzwa muneni hamundisiyi ndichitambudzika handitika ndivhurirewo zvakanaka mukati muupenyu hwangu then pandinei ndichifamba newe paya nedare rako takutarisa kuti uri kurotei zvii zviri kuitika chichi kusvika zvinhu zvako zvatambanuka wakukwanisa kuti uuye paground uuye kuno kumusha wozokugadzirisa zvinhu zvako zvese zvinhu zvaita sei zvinenge zvichida kugadzirwa. aiwa tinotenda Apostle nguva yatanga tinayo yekudzidzisana nehama dzedu dziri munhu dzimwe dzacho dzizere dziri kudiaspora kuti vanozvifambisa sei kuti chivanhu chavo vasachikangana. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vandakagara navo pano andi vaApostle Monalita vatanga tichitandara navo tichimbonzwisisawo kuti mumatare umu nyaya dzacho dzinenge dzichifamba sei kunyanya hama dzedu dziri diaspora dzekuti kana dzaakudzoka unosvika kuzoti zvakafamba sei munhu akaenda aine mari inokwanisa kuti anotengawo mota anotanga kana kambani asi anodzoka achiti ndipewo ka $2 ndimbotsvaga mudzanga we4G osvika kuzoti saka kudiaspora kwacho kune zvipi asi vataura vakati hondo huru iripo pavanhu vanenge vaenda diaspora kuti zvizodzoka vakaita saizvozvo inyaya yekuti vamwe vacho vava kutuka midzimu inovachengetedza vamwe vacho inyaya dzepeer pressure vanenge vakutedzera marudzi avanenge vachisangana navo
ikoko. Kana uchida kuziva zvakawanda pamusoro pekuti Apostle Monalita vanoshandira kupi uye vanoita mabasa api, namba dzaApostle ndo dziri kubuda pazasi apo. Vari diaspora zvakare munokwanisa kutaura naApostle monzwa kuti matare enyu ofambiswa sei. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu, chiri pano paZim News Beat TV tinoti chisara. Ini ndakasangana neimwe vhidhiyo tokutanga kwerwendo rwangu. Vhidhiyo ichiratidza Apostle Monalita vachitsanangura mafambiro anoitika muupenyu, and yakaisa kuti ndione kuti zvandiri kusangana nazvo muupenyu hwangu, I think uku ndokwandimaona help. Tataedza zvakawanda kupi tadini zvinhu zvichinetsa. Chakanyanya kunetsa ndechekuti isusu tatawirirana kuti rega tichiritaya tiende kumusha kwedu tichinoita upenyu ikoko, ndo vataprepare tikatenga rori tikatenga matractors, but patatanga kuona kuti zvasi kufamba zvakanaka. Matractors acho haana kuya zvinhu zvakakwana, mari mabhadhara, marom disk nechichi equipment yakapedzera yakutanga kuuya 1 takuti nekutodhimanda kuti asi munhu watataudzwa yeye kunzi anosuplya zvinhu izvi anga ari munhu akasuplyira vamwe zvinhu zvikafamba zvakanaka, anga ari munhu anotori netestimony, but isusu zvedu hazvina kuuya zvakanaka. Zvazouya mabasa acho kuti zizi rori tikaita yekupaka, but makaipaka kwamakapaka macho mune muchibhadhara $2 every night. Saka yaitotidya izide kuunza mari. Yambopinda basa kumwe kwatakanzi munofanira kutanga kambani, taopena kambani paya, taita zvese kunzi matax clearance chichi, madocuments akawanda, tapiwa contract. Rori yafamba yaita basa riwethe kuva 3,000. Tatoita gore tisina kubhadharwa mari yacho chimwe zvingonetsa. Takaona kuti kuzvinhu hazisi kufamba sei. Plan yese yatatina yekuti takuenda kumusha yakutoratidza kuti hapana chichafamba apa. Vamwe vanga kutonditi kuwadi kudzokera kunoshanda futi kuUK zvinorwadza kana ukange wadecide kuti wakuda kuti kuretire. Saka inini ndakati adzimai vangu ndaitoziva kuti zvekudi zvekufamba izvi zvaidi zvinhu zvaivanetsa handiti. Saka ndakauya ndiri ndega kuti let me go ndinoona kuti iko kwaApostle kwacho kwakamira sei. Saka ndauya ndakasvikotsanangurirwa kuti zvakatoitika mulife mako kuti kutosungwa, hakuna kwamuri kuenda, zvinhu zvenyu zvese zvakasungwa, upenyu hwenyu hwakasungwa. Kune vanhu vari kutokontrola kuti hapana chinobuda, kune vanhu vakatobata mhiko. Ndakavhunduka kuti kune zvakadaro. Asi chakazondifadza ndechekuti zvakanzi hausiwe wega, indakabva ndatarisawo mhuri yangu yese kuti tese tiri vanhu vanoshanda, vabereki vedu vakashanda vakabatsira vanhu vakawanda, asi kusei zvinhu zvenyu zvisingafambi. Vakati aiwa, iwe watosvika pano ndiwo uchabatsira kusununguka kwemhuri yese. Uchaona iwo kana zvinhu zvavo zvatanga kufamba, uchaonawo vamwe vako vasina kubata zvakaipa mukati meupenyu hwavo, uchiona zvinhu zvavo zvichifamba. Saka ndakaita inonzi pfungaidzo. Iyoyo inosvika kwese kune anything chiri connected newe. Saka yaito uri kubatsirwa asi uri kudzidzawo futi handiti. Kuti kunamata kwedu kwatoenda kuchechi hakuna kuipa, asi usanamate uchituka vadzimu vako. Ndaisamboziva kuti tine maguardian angels edu ari mudzinza medu. Ndakadzidza kuti mudzinza mune vakachena nevakashata. Iwewe unotaura nevakachena ndovaunokumbira navo vachikusvitsira zvinhu zvako kupi kuna Mwari. Saka ndangodaro ndakazoona nekufamba kwaita zvinhu, ndakabva ndanzwa kusununguka kuti ndiudzewo mudzimai wangu kuti ndo zviri kuno. Ndaonawo kuti tairwara vakomana makumbo aya taitoita kutorwara zvokunge vanhu vatove kuma 8 years old. Zviya zvekuti unoshaya kuti akomana kuto retirement yacho here ichi.
and yet takatora chida kuti early retirement tiuye kumusha kwedu tine energy tiite zvatinoita. Ndakazoudza adzimai and vadzimai vakabva vanzwisisa kuti aiwa uku kweri different, hatidi hatifambe nazvo. Tafamba nazvo tatanga kuona machanges muupenyu ndatiti sekuti iye zvino track yedu iri kushanda titotambiravo mari and tisiko on the ground ichikufamba nadriver toziva kuti taenda kwakati tadzoka kwakati mari yenyu ishi. Tasati tamboita experience iyoyo tatangove vanhu vanongofunga kuti life is all about loss. Ini ndandi nemudzimai wangu tatiine dream yekuti titange chikoro chedu because ndo basa randaita ndiri kuuk kutotanga chikoro chedu tovaka chikoro. Pandandasvika stage yekuti what's the point, pasina kana confidence yekuti zvinoitika izvozvo. Tatofunga kuti todiko totengesa mabhuku atakauya nawo, todiko toadoneta. But iye zvinode kuona kufamba kwaakuita zvinhu zvedu nevanhu vataakusanganawo navo vanobatsira kwatakananga neupenyu hwedu ibig change. And ndatotanga kuonawo futi mufamily machanges aitika mufamily mangu. Ndine vanhu vane mabhizinesi mufamily mangu vachiita vanoshanda very hard but zvinhu zvingoita zvichingonetsa-netsa. Asi patiri panapa ndine masisters angu vane zvinhu zvavo zvaakufamba zvakanaka. Umwe anga atorerwa license dzake nehome office yekuuk akadzorerwa, which is very rare. Kana vakutorera tokutorera. And umwe sister wangu akatowina maawards ekuti kambani yake iri kuita outstanding work. Saka zvinhu zvataakutoona kuti saka taane confidence. Even musha wedu watatafunga kuti zvitocheta musha wakaita seiwoyo nekuti taita zvembudzi zviya tochibatsiroka takaita mbudzi tikati toda kutanga ne14, so takatenga mbudzi 14 starting stock. 6 years later mbudzi idzodzo adzamubvera dzasvika kana 30 achingori malosi. Asi vamwe akaita mbudzi unozwa kunzi vamwe ukamuudza nyaya yangu yatoudza kuti mbudzi dzako dzakadedza hundreds. For 6 years watanga ne14 is a lot, but dzedu dzaitosvipezera pamwe dzaakana 10 motombomirira kuti dzibuilde futi. Dzikangobuda unonzwa dzarasa vana dzaita sei. Saka iye zvino patave tape kuti taaconfident takazoita bira takanakidza unozofira kuti inga ndaaback ndaakuziva who I am kuti Joshua ndo roots zedu idzi. Tikafara pakafarwa and ese mamilestone ese patinoita milestone iyoyo pane zvataitoona zvitochinja. Ina hangu ndoda kutenda apostle, tinovati apostle mother naapostle father. Ndoziva kuti tofanira kuvashedzawo nemutupo wavo zvinongondirerukira kuvadaro. Ndakaona hangu kuti vanhu vanokurudzira kuda Mwari, Nyamusiki vanomisa pamberi. Uyezve vanoramba vachitizvemainda kuti mateteguru edu aripo, hatifanira kuvakanganwa. Isuwo vacho tichaitawo mateteguru, tichaitawo maancestors. And vakatifundisa kuti tinofanira kunge kuti tichitaura navo tichikumbira, ivo tichizokumbira Nyamusiki wedu. Taita masetbacks asingaiti, masetbacks okugara mari ichingotorwa, mabasa achinetsa, urwere mumhuri. Tauya tichiona apostle vachitigaidha, vanoshanda nesimba naapostle father nemhuri yavo, ende zvinhu zvavo zvese vanoita nemwoyo wavo wese. Uchaive mumusoro chiya chitsanangura. Ndaita chinhu chaifamba mumusoro chakangotangawo ndakagara chakazongonyarara. Apostle vachindibatsira, vachibata munamato, vachindikurudzira ita zvakadai. Ndina zuva 1 apostle mother vakambotaura kuti chakaipa kuti ita chakadai. Ivo vanenge vachitoziva vanhu vakaipa vari kuzviita zvinizvi. Ivo naapostle vanenge vachitovaona, asi vane filosofi yavo yekuti aiwa handeiti zvinhu zvinopera, unorwisa uchinamata tichitaura nemateteguru edu. Takaita
matendo edu ekutendawo mateteguru edu akatibatsira zvose zvavakatiitira tichirangarira kuchengetwa kwese kwatinenge takaitwa takaona mamiracles akanaka tinokura tichiita tichitenda vamwe vanhu amwe masensi asiri veukama hwedu isu masensi edu tinawo so inini chihombe chandafunda matestimony edu akawanda asi chihombe chandakafunda chada kuti vanhu vazive ndechekuti chii masande aripo mumadzinza medu isu vanhu tinavo ana sekuru vedu machemberere machangamira akachena vanotimiririra vanongoda kushedzwa mune zvakanaka ende ana apostol nemhuri yavo havadi zvinhu zvakasviba vanotokutaurira kuti paunonamata kumbira kuti tiri kuda zvinhu zvakachena zvinhu zvakanaka ende ipapo futi vanokurumidzira kuti isa zvinhu izvozvo uchishedzera mwari so matestimony ataita isusu mumhuri yedu isusu zvinhu zvedu zvemabhizinesi zviri kufambawo zvakanaka asi zvakachena ende apostol vanobva vataura uchivaona pekudini hatitendere zvokuromba hatitendere fast money hatitendere mari netsvina vanototi simba rako zvese zvakavhara simba rako ndiwo zvavakunamatira kuti vavengi vabve uite zviye zvawanga wakaitwa uchizvarwa uchibva mudumbu muvabereki vako zvipo zvawanga wakapiwa nevabereki vako ndozvavanosimudzira apostol mother naapostol father vese nemhuri yavo tichitarisa mamiracles edu atakaita hatichiri kuita tichiri mujeni yedu ataona sofa urwere wanga uripo hanzvadzi dzedu dzangu dzichirwara vachishaya chekubata zvinhu zvavo zvasununguka jeni yakareba zvinhu zvakabva kure zvatanisingaziviwo asi taane guidance yekuziva kuti takuita zvakadai zvoda kushinga asi zviri possible ndozviri pamwoyo pangu zvekutenda izvozvo kunamata kwataiita kwakusina structure but inini ndinoyeuka patakanzi tsvaga zvinhu 5 zviri muupenyu hwako zvaunofunga kuti izvozvo zvikafamba zvakanaka upenyu hwako hwadi hwanaka ende izvozvo zvinhu 5 izvozvo ndo zvaunofanira kunamata nazvo saka unotozoona kuti wakukonekitana nemunamato wako at a very spiritual level because pese pautaura namwari message yako is the same ende panotanga kuita nhingi response manje zvo zvako zvichisolveka ka uri kutoona against those 5 things kuti chakati chiya chaitika chakati chiya chaitika ende guidance iyoyo iri priceless yekuti hausi kungoti all over the place nemunamato yako uri kunamata zviri specific ende unotanga wafunga kuti zviri important muupenyu hwako ndezvipi ende ndozvofocusa nazvo izvozvo ende ipapo ndakapatenda ipapo chaizvo ndichida kubvunza kuti zvii zvemungade kuudza kune avo vakatarisa kana kuti vachaona iyoyi vhidhiyo zvii zvemungade kuvakurudzira kuti vazive panyaya yekubata munamato nenyaya yekubatirwa munamato zvii zvemungade kuvakurudzira kuti vazive inini tsanangudza yandakanyatsobata ndikaziva yandinoda kuti vamwe vazivewo ndeyekuti ukona wauya kuno unenge wakatakura zvinhu zvemakore nemakore nemakore unenge uri under suppression dhuze une 20 years 30 years wakatsikwa ende vanhu vachiwedzera zvichiita wese like situation yangu zvakasvika stage yekuti hapana chaifamba tractor dziri z asi dzevamwe uchidziona dzimwe dzakatobvaruka dzichirima rori uchiona dzimwe rori kuti unoshaya kuti vakomana iwe yako yese isaita pepa ikataita by the book zvese maita certificate of fitness munayo yaenda kuvid yapasa zvese zvaitwa everything zviripo asi kana ndima yaita mabasa is not being paid saka azosanakuronzi zvinhu zvenyu zvaitwa so many years zvichiiswa in place saka hazvisi a one off woti ndatosununguka akwaipa anogona kungosununguka bijani iwe funga kuti zvanaka wobva wafunga kuti right ndakatorwa nemastages indakatanga kubva muna May ndichiitwa stage by stage kubva inonzi pfungaidzo. It was an experience. Tikapinda mubira tikapinda mastages akasiyana siyana
mastages aya anobva from guidance ichitobva pamweya panonamatwa kunzi your next stage ndezvakati, because unogona kunge wakatosuppresswa nemore than one person, vakawanda vedzinza vako vakavhurira, vavengi vari from within dzinza, vari from outside vakapindawo futi. Saka zvese zvinoda time nepatience, asi chandazoona ndechekuti wazvitevedza unosizoona manje kusununguka kwacho. Manje wakuona matestimony, iye ndichanyanya kundifadza ndekuti testimony haisi yangu inini ndega, asi ndiri kuona zviri kutoitika although handisi kuvaudza hangu hama dzangu kuti zviri kubva from what I am doing, but ndotozviona kuti machanges iwayo ari kuitika mune hama dzangu. Ndiri kutorepresenta hama dzangu at a level yandasingafunga kuti muupenyu hwangu I could. Saka kana mauya kumatara akaita seari kuno kwaApostle, teererai guidance and follow the guidance, and you breakthrough yenyu inotoitika iri solid, kwete mahalf baked breakthroughs ekuti nhasi zvamboita ari nani 2 months later wawira mugomba. Aiwa, saka kuno I advise kuti kana mauya, be patient, teererai guidance and follow the guidance. Ndoda kutaura kuti amwe matestimony atawana tiri kuro chibatsirwa naApostle Monalita. Vamwe vana vedu vatowanawo mabasa, vanga vaita mavhiki nemamonths vachishaya mabasa, vachingoenda kumainterview, asi pavakangotangoti vapo munamato yatanga tapiwa naApostle nemhuri yavo, zvinhu zvangovhurika. Tine zvinhu zvevabereki vedu maestate, vabereki vedu vakatisiya, zvanga zvabatwawo nevamwe vehamawo vanongoda kutorawo zvashandirwa nevamwe. Takaita kushauti toita sei, asi takapiwa munamato wekuita nekunamata nekukumbira kunyamusiki neivo mateteguru edu chivakumbira, zvinhu zvikavhurika. Tiri kutoona chiedza kuti aiwa zvinhu maestate asiwa nevabereki achanatsogowo mune zvakanaka, asi zvinhu zvekuti mwana anotora. Ivo taakuitawo sekutaura kwavakaita, sekunyora kwavakaitawo, asi kuti ichi chinopiwa ningi zvofamba zvakanaka. Zvese izvi zviri kubva kuminamato atiri kupiwana naApostle nemhuri dzavo, nemaprocesses ese amunenge maita through. Zvinhu zvanaApostle zvinoda patience, hazvisi zvinhu zvinongoti nhasi chaita mangwana watobata zvinhu zvatofamba. Aiwa, ende it makes sense ukada kuzvitarisa kuti chinhu chaicho chinenge chaane makore chakasungwa chinoitawo nguva kasati chasunungurwa. Uchifamba wakadaro ndo zvatakangofarirawo, ende zvinhu zvakachenawo zvakanaka, zvisiri minamato isingakanganise vamwewo, minamato inobatanidza mhuri, kuti sekunyorwa kurongwa kwakaitwawo naMwari Nyamusiki, kuti vanhu vanobatana semhuri tichifamba mune zvakanaka. Indiwo matestimony angu.